Innovation Club tinotora vana vane zvipo zvakasiyana siyana tovapa mukana kuti gadzira chaunokwanisa kufunga kuti chinobatsira mucommunity, gadzira chaunokwanisa kufunga kuti chinogona kubatsira vanhu kana kushandura mararamiro evanhu. Saka muzuva renhasi ndine mufaro mukuru kwazvo kuti ndava nemukomana uyu weAton Prince. Mukomana wamuri kuona uyu ndiye captain wepachikoro pedu paSt James Zongoro High School. He is the incoming head boy. He is a very innovative man. Ane utsanzi hwakanyanyisa. Saka umwe musi akauya kuclub zvikati sei ndine chinhu changu chandinoda kugadzira chichabatsira kuurongwa hwepfumvudza uhuru dai kukurudzirwa napresident nehurongwa hutsva hwekuti nyika isimukidzire pane zvekudya. Saka akandiratidza diagram asati achigadzira chinhu ichi. Ndikati chakaita sei? Zvikanzi ibadza iro ndakafunga. Saka muri kuona badza iri akabata iri, mukati maromo mune mwina urimo, munoiswa mbeu. Right, mukati maiswa mbeu, iwo chaunozongoita chete makachera kare kamakomba zvakaitwa umu, kundosvika modhiga mobva madhonza dhiga ndobva kanda mbeu mugomba, mobva makanda mbeu mugomba, rinokanda rega mbeu mugomba. Saka unozviitira wega, unorima uri wega, unoti ukachera mwina hadi mungone zvaita mbeu iri kubuda apa. Saka zvaida tirimunda mainyachakuona rinobudisa mbesa dzamuri kuda, kana muchida kuti mubude dziri 2 mune madhonzera munoita dzekuti mungodonhedza zvitofushira mwene. Saka takazoriti hangatiri tipfumvudza hoo tikati ibhii. Saka regai tipe iye mugadziri wacho mukana wekuti akutsanangurire kuti zvakauya sei kuti azofunga kugadzira badza iri. Isusu chevadzidzisa tiripo chete kusimudzira chipo chotawana mumwana nekumuendesa palevhel yekuti akwanisa kubatsirika kana paine zvaanoda kuenda mberi. Kuti ndizogadzire chinhu chandinacho muzuva ranhasi, ndaioneka ufumbe ijana pakauya purogiramu yepfumvudza pataizi tichere magomba musha wega wega, ngauchere magomba akati kuti mutore fertilizer nekusima magoro. Pakaona zvineka inyanoda ndineka usimbe. Saka ndakafema bazaro kuti ribva rangochera magomba nobva rasima kawanda, zvisanyanye kutora nguva yakanyanya maningi, richovhe ndima kuti ndofira ndozvandikati ndozvandinazvo zora.